Yaradaiwa nabo mapulisa taure pada Yesu mshonga no musika kumbaba pa murupanda memkuma ivata zveka dhochi pada Yesu mshonga saka ndikitaura kuti asanda kufunya kuti akatisa mshonga nduti asi panguva ndikandisa madzimai angu ndizozvibata inini ndakanisa madzimai angu akabda iri mandi apa ndopakura imandi takasangana parumundu mafitesi kana varongedzera pai mushopu mangu mandatekinwa madabatsira takwa mandavarongedzera mushopu mandi chipiri kwakanawo nemadzimai angu havana kana chavakandisanangudzira kana kuti vandiudze kuti zvakamira zvakadai vakati vadzimai ndasanganawo parodhi pamunda pasharpness wachienda kubatsira nayo tachitatu nobva takaonana kubva kuseni kusvika manheru acho ndopakasvika pamba pangu akatonoka vakatoti tsano ndakati ndiani usiku uno ndandakasaimwe tochi patebhuru imwe yanga iri patebhuru amire pawindo amai ndati wapinda mwe paatsa ndaya kutaura yeye mushimu anzoti vakaenda kwani kwakatsvuka kuskimu b ndoko wakaenda kuti ikoko wakatakura wana wese mvawatano kutanga ya ndikuperekedzei ndofunga vakanga bata sipa yawo moko vakati handikuperekedzei apa kwakuti ma89 time dzakasvika padeni handikuperekedzei ndaita nahandi shuwa takaenda kusvika panonzi pakatana tichienda kumashedhi sana ndingoti tasvika pakatana ipo vakabva toda kutotiza kwataiwa kwadoka zingasvike kumba komunhu usiku uno ngataviwa sana ndina munganitiza mandibvisa kumba kuikuya kusvika papi yakusvika kuno komadivi taura tamukira taenda kwamuri kuza ndokwavari kwacho ndi wakuda kutiza kudaro akatiza mukagoma kupana amai muramba ndamira zvangobva kuda muchigomo vati aiwa sana mungatidzike kumba mene mundoredza kwamuri kutaura kuti munhu andozi takadzoka tisa akasvika karapaka sofa nemombe so ndakasvika takagara kungu pasofa diki mandasipinda mumba mandarama ndakiyato akatoramba munomba kuchena ndaita natsano kwakumangwa matutkorufu ndaita natsano kuchena akati musvike kuskimu kwaita se pachena handei tatobuda tese pamba takudzika iyo akatanga kukumbira mvura ende akatanga kutombojesa kuti makanyasa ndaenda bika musi wechipiri takudzika kuti tiende manje panoitwa mukandu takuyambuka kuti tiende kuskimu kwatiza ndoda kuti musvike panyaya ndofunga muri kuona dare redu rakaputika nyaya yenyu murume uyu akaita sei murume uyu paakakumbira mvura achimwa mvura mumba atodya sadza mumba mukusiku manaini chipiri ndakabika sadza kadzangu wakatobuda kutaka ndopa ndikaziva kuti okay uyu munhu ndaisira chipoisini uyu upi yeyi murume orora kumba kwange pamba pake pari padhuze pamba pake muvhireji mbuzi semuvhireji ruti iroro ndozvakazongondisiwe kumba kwenyu nonoidzodzo ndaifunza vakadzi vangu akauya anoodhira akatofunda kwana atezva vangu inini kuti apa nozvakati ndisori ndine zvokutaura zvakawanda nekuti wakarwadziwa hanzi makandisira poisi kwete inini handirasira poison kumba kwababa kana kukusvika handina wanga uri musi wechipiri uyu vadzimai vava vanga vana 3 days vachirwana kumba kwavo vanhu vakadzi vavo vatiza kubva kumba kwavo ubva wapfuura nekumba kwangu inini vane mhuri yavo kwanaiza vana 6 vanga vanavo inini pavanava ndikavasvikira vakagara muberere nadzimai vavo vakagara muberere nadzimai vangu avo ini ndichibvawo basa kwanga ndichibvawo ndasvika pamba kati ko chichaitika anzi amai kanongoni vaita sei warohwa kupi kumba kwavo vana mazuva mangani 3 vachirohwa nakanongoni kumba kwavo hakusi kuita sei hakusi kugarika ndati ko wadike enda kwaasabhu ndipadzina asabhu wadike enda kwaasabhu vati kwasabhu kwete ndafonera chi baba vangu kumucha kudarway ndotenda kupi kudarway sure vakaita zve15 minutes ubva buda bva waenda ini handakavaperekedza takurana nemadzimai angu vachienda kupi ubva waperekedzwa nguva diki nobva wadzoka inini ndibva ndaita basa rangu ranga ndichiitawo madzimai angu inini ndobva wapepeta chibage chavo nomwana wangu musikana ndobva enda kuchigayo kumba kuchigayo chati chakanongoni akanongoni haungasagoni kumira nokudhakwa havasiri vakagaisira adzimai wangu vakagaisa nomwe pashopu murume wepashopu madzimai angu ndobva nditengera supa yangu
vagaya vapedza vateka shopu mbuye magaisa avagaisira uye vateka supa ndovaya nesupa yangu kumba ndaita basa rangu ndiri kumba chimachi supa yangu yenda tati hanzi madzimai angu vati ndadata se ndauda kuenda kubasa varonza zvinhu zvavo zvekuongesa vaenda vandapedza kuna mazuva zochiva ndiri pakati pokuvaperekedza ndapfuura murume uyu anga akarara akaitwa doro akarara ndotapfuurira murume uyu ndaenda kwanga ndichienda ndiperekedza madzimai angu ndadzoka ndati kane ngoni marariro akuti pabhava panapa haasiriwo chichaitika hanzi kumba hakuna madzimai angu kubva nezuro ndane 3 days ndiri ndega kumbawo madzimai angu haasogara kumba kuti kunetsana kumbawo ngati shamwari madzimai ako kunyange ukarara panapa madzimai ako vatenda kudharweni vati ndikuenda kudharweni asi havasati vasvika bhozi vangu vachigamina havasi kufamba kugona kufamba novana nanga kudherude unoona unotora madzimai ako dzoke nayo pamba vakadzi varowe ndo pandakapedza kuonana naye papo kana ngoni pandakapedza kuonana naye papo ini ndibata supa yangu ndatokumba kwangu ndatomusiya kubhawa kubva ipapo ndakata 2 days ungari musi wechipiri chitatu china musi wechina ndo pandakasangana naye manje achiti tsano maita basa ndikazoenda kudherodhekwe kwende mukadzi uye ndikamuona asi akanamba kuita se kuenda dai makavanyengeredza vakati se makaya nemadzimai ei wamusi wechifriday ndikuri makugadheni kuti ndidyare fodya pasidipeti mwana wangu mukomana vati baba akanongone hanzi wamwa mushonga tatomwa mushonga kupi handichaziva kuti amwa mushonga kupi amwa mushonga handichazonowaona kana wamwa mushonga zvochiva ndikaita zve4 days sandaenda kumba kwake musi wandati ndada kuenda kunowaona zuva ndikaona kuti pabhawa wakagara pabhawa wakadhaka vakangosvika kundibata bhadhi so vanhu murira pasi mbavha ndekuda kundiuraya iwewe tandaita sei kanzi iwewe ndowapiwa mushonga naadzimai wangu kuda kuisira ini ndati inini ndokuisira mushonga ini ndatokuza kuti mukadzi wakaenda kwakati enda nomutora adzoke ndoya ndokuisira mushonga waya warara kumba kwangu ndati ndorara kumba kwako iwewe iyo madzimai ako mhuri yako pasisina kana munhu uri wani ndoranchiitei andikuzivisa kuti enda ndomutora mukadzi wako kuti asakutize kubuda ndokuisira mushonga kutupai sadaka ndobva ndisaidzira ndondatiza ndaenda kuno munin'ina wake iye anonzi Betenia iye kana ngoni Betenia una munin'ina wako mukoma wako zvakundiita una bhurugwa rangu ndandibvarura bvarurisa zviri bhohire zvo akuti ndakamisira mushonga nini ndikase mukoma wako mushonga hazvisiri Betenia bva nditi adembetembe enda munogara kumba kwenyu kana achida achakutsvagai kana ngoni haasi kunzwisisa achida mukoma wake iye pana pafuti akanditasi akandishaudhira wana wake vachikuita nomunin'ina wake wamwe wacho akandishaudhira wana wake akati alright maita basa ndondasumudzana ndondaenda kumba ndichirara kumba manje nezvandaitwa zvezvi ndatati kana ungonika hazvisiraiti ndatera madzimai angu kumazuva madzimai kumba kwakuchagarika kana ngoni pese pasangana nini akungondiharasa akundibata akundiita mwana mudiki achindibata kora achindisaizira pasi ndaita sei taita kundoita sei handi kwasabhuku zoshiwa kwasabhuku tikaenda kwasabhuku hatina kuzoenda panguva iyoyo nguva hatina kuenda kwasabhuku panguva iyoyo ndondaenda kutora madzimai angu ndotaenda kunotora fertilizer yangu nenge ndasiya mushopu make mumwe yaita kundiwira fertilizer yangu yaitira midza ndandasiya 2 bags mushopu make iyi ndakatotoora yenyu yakareba baba ndinomubvunzo panyaya dzandakateerera muchitaura pamugere kumusha kwamugere amba penyu pakareba zvakadini paakanengoni kareba vanhu vakanengoni vachiti makadya sadza mese mumba mavo manhuri vanhu vakanengoni vachiti makafamba mese mukaenda pachigomo vanga vachiti mukazotsambuka mukapinda muchigomo handina kusvika kwese iko
Handina Akanengoni. Ukama wenyu nababa wakamira sei? Pamusoro. Kana nyaya dzakuti kuti 3 days chirwa. Awanda vaita tsano tiri kuti vakadzi vangu nwanin'ina wavo. Vanoita nhasi ndeanzadzi kubva kumusha kudarweni. Awanda vaita tsana. Saka ivo pandikavata kuti tsana imimi ndimakandisa mushonga ndofunga amai vakatombokandinyengetedza pandikavapa bhora kitakura mafetezi. Ende ava tsana vanhu ndingatedze kuzoti village rese ndotedza kuzoti ava ndowarara mumba mangu. Ndoandanara nomumba ndovati ndikuperekedza kati vadai kuziva. Handaiziva kuti kuna amai guru wakoma wawa kumba kwavo ambuya. Handaitomboziva zvese zvipi. Icho vakatovaitonditsanangudze ambuya vakazoya kumba wandichotaura navo ndiri pamba wakumbira bhara ndakapa bhara wakatakura mafetereza. Ende vakatakura mafetereza vachindi ndakavacho vakaisira handaitomboona kufamba ndo panenge ndabva kumba kwendichakamire paya. Hai Makanengoni. Munoziva here kuti tese panapa hatisi maprofita. Ndizvozvo. Imi muri kufungidzira kuti ava ndofunga ndo vakaisa chii? Handisi kufungidzira baba. Ai wakambomiraika. Hamuna kuvaona. Dai makavaona dai musina kudya poison. Muri kufungidzira. Mumirai tufamba. Muri kufungidzira sokutaura kwamuri kutiita imimi. Dai makavaona vachisa poison mamusingadyi. Asi nokuda kwokuti muri kufungidzira kuti pamakadya poison ava ndo vakakudyisa ichi poison. Kwedare rino rikakupai mukana wokuti mufambe pamwe chete nababa kuti munocheneswa kufunga kwenyu kuzaziswe munoti kudii zvizvo zvine zvakanaka koimimi mukazoonekwa baba ava vachinzi aiwa havasirivo vakaita izvi munoita sei? ndobhadhara Alright, ipapa tiri kunzwa nyaya yekuti pano akarara kumba kwomumwe pahuriri wendiani handitsana makarara kumba kwowe kweta ndirakurara kumba kwavo. adzimai vacho vari kupi? pamusoro Amai adzimai vavo pamusoro musi uri kunzi uyu akarara kumba kwakanengoni imi mamuri kupi? Vanhu vamubvunzo vandabvunza zuva ranzi varume venyu vakarara kwakanengoni mamuri kupi? Munongotsana kuti handiri kumba ndandiri pakati chete mamusipo full stop hamuna chokutaura ipapo because mamusipo Kumushonga wakabatwa kuchipatara. mushonga kundotoona ri kuchipatara haunoziva kuti itaipi pakatalemitsira ndoviri pamusoro ndidzode kutaura pavakauya musi wekutanga vakatova wese ambuya mumubvana wamusikana so waisina kuna mazoyo pakasara tsana vaenda kuna mazoyo chipiri chatakaonana chitatu ndicho chakazokorera kumba kwanga avatsana ambuya vanga vasisiko kumba kuna mazoyo ndopowaya kumba kwangu wapi kana zvese zvakuti vati hanzi ndakaurwa ncho vakaisira basi sekutana akanga ari povhirejo akanga ajoipo papi pakuta kuti musaita itomwa mahiyo ndakarandomsataburuka kubva kuda kwenyimimi nditomwa mahiyo zvangu ndakarara pachiresenda Kanengoni. Sura kubata nyaya. Sekitara wa village ari kupi? yautibatsire uchobva kuno Achikumbira sekitara acho. Ndachoona zvamuti dare panga rasvika pakanaka pokuti uyu ati ava ndo vakandisira mushonga. Abva kuzwa nedare kuti ngatifambe tofamba here tosaka zvakaisirwa mushonga nava here akati ngatifambe zvakanzira kuti wakaona kwasiriwo ndo vakamisira mushonga uri kuti chizva ati ndowabhadhara saka tachiona kuti umbowo chaiwo chaiwo hwakanaka umva kuti uyu arikutsingani ndongoti vanhu ngavaendoenda sei kunofamba asi regai titatembuka regai timbotanga tanzwa kuti sekitari anoti kudii. Asekitari nyaya iri kutaurika panapa muri kuionawo sei kana kuti makainzwawo sei? Chokutanga inini ndakaona akanongomwa zvekuchipatara chokutanga ndichizosvikawo kuvhiriji ndichibva kubasa tichitotandara vari tiri pabhava adembetenga wakasvika ava vachitaurawo nyaya yavo vachiti inini munhu akandidyisa poison nomufambiro watakaita ndidembetenga nokutaura kwaita akanongoma saka ava vachisvikawo vadembetenga vakangosvikirwa munyaya ipi iyoyo pakireta kanenge kahondo ndokandakati aiva inini zvohombo panapa inini adembetengesakaizvi nyaya iyi inondinetsa inini mangwana kuti ndizogona kuifura ndichitia ndima adembetembe nokuti pazvakaitika ina ndisingazizivi ava vachipokurufe kuti ndiwo zvinondinetsa saka inini adembetembe hondo panapa pabhava kai ava zvoshuwa vabva vasununguka ndomasunungu yangiya. Alright, nyaya ngatingoipedzera kuti ngatifambei.
Asi ndikukumbirawo. Ninayo mshonga kai. Akana ngoni akusiko kutanga. Akake chitria. Muzhisha imomo. Wakanwa mushupa mao. Wakatonwa acid. Ipayo baba. Wachipedza kuvaka. Wakamwa futi mshonga wamakonzo. Tu akake chitria. Pamusoro. aiwa makudzokera kumashure Pamusoro chakamira. mbomera yakanengoni Zvawana advantage. tererai munhu akanengonika pane vanhu vanoda kuti vapindewo pamukagara ipapa uwo mukomana uyo ataura panapa kuti nyaya yekuti ipereka fambai munongedzerwa kuti izvo zvokutaurwa naakanongoni iwe dembetembe ndowakamusira mutonga kana kuti haasiri dembetembe akaisa mutonga zvamati munozobhadhara mouya mopedzerana kana akakusira mushonga musaibata dembetembe kana asina kukusira mushonga musaibata imimi finish akaita nyaya inde ite kuti ifamba akona mushonga unofa Anamwe mshonga changa mshonga. garai fikari panapa kari sweet Andina kumbomwa mshonga. so mukaitosangana nawo musa 20 musa wenyu dembetembe musaende kure munharaunda muno muno anonongedzera vanongokuchenesa ichiti kana vasiriwo ibva wanoverenga mombe dzako nokuti uyo achazoda mombe Mombe andinotenga mombe. wari Andina mombe. saka unombhadhara nemunhu mamubhadhara wekatsi kama mombe Zvimutsvagira. unomutsvagira pakanaka Kana asi ndiye ndinomutsvagira. orai pakanaka Eh.